Nhau yaService Kasukwere iri kutsviridza padandemutande especially reX. Panguva ine pamuri kuona pasocial media vana Kasukwere vakatanga kupa maattacks kunana kuda kwaChetagwirei vachivati aiwa imi mafraudster hamungambovi magood politician. But panguva inoyi zvakunyatsa kubuda pachena kuti vana Kasukwere vakuchiatakiwa machidzi munouya muchizama kuda kuexposa corruption yana kuda Tagwirei, imiwo muriwo vamwe vacho vaonekwa kunzi ndimi vanhu vaitouraya kana kuti maiataka maopposition leaders muchisapota the regime aiwa under Robert Mugabe. Not wasubscribe or like watomba bell icon. Panapa mairi anouya akatakura chibhegi chake anyora achiti good day honorable Kasukwere. Is it true that you owned the truck that killed Susan Tsvangirai, the wife of former Prime Minister Mongen Tsvangirai, in a car accident? We need new leaders. Anoposta this headline mukuna rakanzi Zimbabwe death truck owned by Kasukwere. Ajishua this reporting iradza ichiti the truck that killed Susan Tsvangirai, the wife of the Zimbabwe Prime Minister Mongen Tsvangirai, in a road crash is owned by Sylvester Kasukwere, a former spy agent. Tyson, as he is popularly known, has worked as Robert Mugabe's bodyguard. Panapa tipinda mumacomments vangonopinda vachiti is it true, yes or no. Vangonopinda vachiti he should tell us about Itai Dzamara, that is the only topic he dodges. Vangonopinda vachiti I heard of Xavier's involvement in that gruesome accident that claimed Susan's life, and I have never liked Kasukwere, that was satanic. Vangonopinda vachiti Kasukwere is a real tsukukuviri, a snake believed to have two heads that can make it navigate in either direction at will. You associate with him at your own peril. Vangonopinda lies have very short legs. The truck was owned by US and British government. The Vangonopinda vachitaura mafunguro ake. Vangonopinda vachiti it was an accident according to Mongen Tsvangirai. Ndomashoko anobuda achitaura panguva inoyi aiwa ari kunyatsa kuonekwa kunzi panguva ine vanhu vari kuva warned kuti yes, people were fighting zvigananda, were fighting kuda kwaChetagwirei kuti vakomana ava va backstage kana vastope, but there are some people who are going to join you vakaita sana Kasukwere wamuri kuona ava. Panapa atiri kuona kuti according kumasources afadzai mairi ari kuachipresenta ari kuachiti you guys be warned. Kasukwere ndiye akalida his track ndiyo yakaita kuti aiwa the wife yaMongen Tsvangirai agofa kana kuti agova involved in an accident. But panguva ino muchiona vachiuya vachisapotawo macitizens vaida kustopa zvigananda muri kunzi be warned. Noda kuti munogona kusangana nesu kukuviri muchifunga kuti aiwa vari kusaiti kwedu but vari tori kuuya kuzokuparadzai zvavo. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko chimira comment section mafunguro enyu. Subscribe or like, chat on the bell icon.